Tinokukwazisai muri Zimbabwe nhasi rarimwe zuva. Tadzoka zvakare paTongogara. Pari kurira zvechokwadi, pari kurira. Pari zvino tingati pari kurira. Nhau yatinayo zuva ranhasi ndiye mubereki uyo ane mwana akadonha pachikoro. Nhau yatakakuudzai kuti vana vari kudonha pachikoro. Adonha pachikoro akataura mazita evanhu vakasiyana siyana anosanganisira varayiridzi vake. Izvo zvazoita kuti mubereki wemwana uyu apinde panguva yakaoma. Ndo nhau yatauya nayo zuva ranhasi. Regai tikusanganisei nemubereki kamunzwe kuti hondo yaari kurwa ihondo chaiyo, hondo yechindunduma. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Zita ndinonzi James Gwashure. Ndikanda Tongogara, ndiri paTongogara, ndiri vice chairperson weSDC. Ndakasangana nedambudziko rekudonha kwemwana wangu muchitiko chekudonha kwewana pachikoro ichi. Mwana akadonha akataura, mwana wangu. Musi waadonha, ini ndiri mumwe chete ndakatora mavideos. Saka ndatora mavideos, ndakakwanisa kuzoshera headmaster. Ndikuda kwemutemo wechikoro wakati vanorikumbirawo ndichibva ndavapa. Mushure maizvozvo tabva pano pachikoro, mwana wangu ataura mazita ematicha aaiona mukudonha kwaakanga akaita. Tangoita mazuva anosvika 4 mushure maunge adonha, mwana wangu akanotsikwa nengoro, akanosanganitsawo nekutsikwa nengoro achibva achikwa gombo nemuchidya. Gombo rachikoka ndakatanga kumhanya kutsvaga kuti mwana wangu abatsirwe. Asi kubatsirwa kwacho kwakanetsa. Ndekuti tiri mukati mekuti ndibatsirwe nemwana wangu, ndakamutakura kuenda naye panonzi paJani paclinic. Chibva ndapiwa transfer kuenda kwaMutoko hospital. Ndapiwa transfer. Ndasvika kwaMutoko hospital ndakanoti mwana wangu abatsirwe. Akasvika mwedzi nehafu asiri kubatsirwa. Pamazuva anoita 3 mushure maunge asvika apa pamubhedha akayemwa gombo iroro. Wachiti mwana akayemwa gombo neage yake rinobatana. Kuseri kwemazuva 3 ndakasangana nechiitiko chekuti varayiridzi vaakataura mazita avo kuchikoro vakauya pahospital. Havana kusvikoona mwana wangu, asi vakasvika vashandisa zita rekuti tiri varayiridzi vemwana, da kuona mwana akasvikira pachikoro, asi mwana akanga asina kusvikira pachikoro. Havana kusvika kumwana, pavakanzi fonai mutaure nemuridzi wemwana muzive paari. Vangoti akutsvaga airtime kubva watoshayikwa. Kubva pawakashayikwa, mwana akasvika mwedzi nehafu asiri kubatsirwa, pasina kana chimwe chete chabatsirwa. Ukada kuti ubatsirwa vanokuudza kuti chimbotimirirai tida kumbotanga tazodai. Kusvika ndabatsirwa nakanzira wangu kuti ndimirirwe nesocial welfare. Ndakanonyoresa mapepers esocial welfare ndikauya nawo ndikavapa. Vakabva vamusonda kwamapepa vakabva vatanga kuti mwana transfer kuenda kumarondera. Enda unounganidza mari inosvika 300 kuti mwana wako atakurwe namarondera. Mushure mazuva anosvika 4 ndakasiya mudzimai ari muchipatara. Ndakazofonerwa kuti uyai, ndobva ndaendako. Ndakanoudzwa kunzi mwana wenyu anokwanisa kunobatsirwa kuchipatara chekuBulawayo chinobatsira vana mahara nadhokta akanga akamirira mwana wangu, aibatsira mwana wangu. Saka endai munotsvaga 350 kuti tikutakurei kubva panapo kuenda nemiko. Ndakadzoka zvekumba ndichiti ndibatsiri, nditsvage mari ndiunganidze mari yakuti ndione kubatsirwa kwandandobatsirwa mahara nekuti mwana akanga anzi adaiswa simbi. Mumazuva mairi ndiri kunokumba ndiri kutsvaga mari, ndakabva ndafonerwa futi nemudzimai kuti mwana adischarge aburitswa, anzi akuenda kumarondera.
ndakakwira zvibhazi kuenda kwaMutoko koinga makati tini ndinobatsirwa kuBulawayo zvikanzi taona kuti mwana akubatsirika kwake kunonetsa panapa nguva inoreba iri panapa asi parudiwa mari inosvika 900 US macharges emubhedha nechikafu ndofunga zvavo zvawaishandisa asi pakagara mwana ari muchipatara hapana chandakapiwa nechipatara kunzi kuti ndaitotumwa ndaipiwa kunzi inotenga mushonga wakati shandisai mwana zvakati ndakashingirira kuburita bepa riya resocial welfare riya vakati pamusoro bepa resocial welfare mwana wenyu bepa resocial welfare makazorigadzira mwana wenyu adhuri pamubhedha saka pane mari iri kudiwa inosvika 250 ndokuiramba kusvika yasvika pa $90 ndokuiramba futi kusvika yasvika pa 25 US ndakazobhadhara 25 US nichitoikwereta kumadhokta ndobva ndavapa mari yavo ndakaramba kutakurwa neamburenzi yavo ndiva ndichibhadhara mari yeamburenzi kuenda kumarondero ndakabva ndabatsirwa nemukoma wangu bva andipa rori ndichibva ndatakura mwana wangu kuenda ndakabuda ndichindi kuenda kumarondero ndakamborana nemwana kumba kwemukoma wangu muMamutoko hospital paMutoko center sorry ndakazobuda naye muMamutoko center ndichindi kuenda naye kumarondera zveshuwa ndanosvika kumarondera ina ndakuzoenda kumarondera asi ndakabuda ndichindi kuenda kumarondera ndakamutsvaga private iwo waziva kuti mwana anze transfer yemarondera wararidzi zvekare iwawo mumwe chete iwawo wakasvika kwaMutoko wachiti tiri wararidzi wemwana wakateera futi kumarondera ndakazonzwa dhokta uya akundifonera kwaMutoko uya iwe kune hama dzako dziri kufona dziri kuti foni yako iyo iri kuramba uri kupi notaura ikauzona mwana ndakamupindura kuti handikwanise kukupa nhamba dzangu kana kukuudzai kwandiri hama yangu hapana hama yangu isingazive nhamba dzangu hapana murayiridzi wepachikoro pangu asina nhamba dzangu wakangondifonera direct wazive kwandiri nekuti ndakanga ndakuziva ndaenda kunobatsirwa ndakanga ndakuziva kuti matagedzi aripo ndekuti mwana wangu anofanira kutofa kushure kwaizvozvo ndobva ndakatanga kuzofonerwa neCID akanditi ndiri muCID pekutanga akaramba kundiudza zita rake ndakati zita rake rikutsvaga ndega akati anonzi ini ndazotsvaga zita rake ndakawana zita rake richiburitsa kuti anonzi Carlington Luke Mutsipa ndiye munhu aindifonera angotangira pakufona kuti tiri kukudawo kuHarare Central kuti information yatiri kuda kuti utibatsirewo asi usawane kana waunoudza chengeta secret iyoyo wakadaro ndokuti ndazvinzwa ndakatanga ichompindura zvakanaka ndazvinzwa kana ndawana mari ndichauya akazofona kechipiri akanditi ndiri kukuda musi wechipiri ndikati handisi kukwanisa bhozi ndiri kuenda kumwana wangu akati nemwana akasvikopa akati zvekumwana akasvikoka zvina basa tatiri kukudawo kuHarare Central ndobva ndakazomuti nyaya yamuri mwendera imbori yei zvikanzi taure nyaya pafoni totaura nyaya takatarisana ndikati mambogona sei kundifonera kanisa taure nyaya pafoni akabva rangotopopota wautijairire iwewe hatitedzere zvaunoda uri pasi pemutemo weZimbabwe here ndikati mutembo wenyika ino ndinawo ndo pasi pawo pandiri asi handisi kuya ikoko ndazva nyaya ndikuinga ndeyei ndakamukatira foni ndobva ndamusendera message sori mukoma handisi hanzwisise kuti muri muCID zveshuwa here nyika ini yakazara masatanist uye yazara mbavha ndosimuka ndichindika kwamuri ndichiya kunodyiwa matumbu angu ndosimuka ndichindika kwamuri ndichiya kuzopondwa saka handisi kuuya akafona akapopota futi akati azvitinetsa patosvika ipapo mushure monga afona itosvika ipapo takaita mazuva anosvika 3 pano pachikoro ndine vana vanosvika 7 vanouya pano pachikoro mwana wangu mukuru akabva adaidzwa nemwe medhem mukati memedhem iwayo akataurwa nemwana ndokumubvunza kuti komunin'ina wako aripi zvikanzi ari kwaMutoko ari kuitei toda kunzwa mazita nemedhem medhem Chishambwa ndo vakadaidza mwana wangu wakamubvunza kuti komunin'ina wako ari kupi ndikati mwana akapindura kuti wari kwaMutoko zvikanzi achiri kuitei zvikanzi ari kurapwa zvikanzi ari kurapwa here mwana ndobva ati kwete sei asiri kurapwa zvikanzi mari haisati yakwana zvikanzi munogoshaya mari imi mapera kutenga matundubhaiki musha wese here mwana akati zvandichaziva akanzi muchapera mese kufa nengoro iyoyo mhepo dzekupa kwenyu dzichakupedzerei pangoro ipapo mwana akasimuka akaya kumba akataura the very day mwana iriro mangwana makusenda akabva ndafona ndikafonera headmaster ndikumbirawo mutore mwana mubvunze mwana mazwi akaudzwa nezuro headmaster wakatora mwana wakamubvunza ndakaudza ndichazoya ikoko time wakatora mwana wakamubvunza ndikauya pano ndikawati headmaster mabvunza mwanzi wongu ndamubvunza
Headmaster ndaya nechinangwa changu chekuti ndikuti inini iwo wagara apa inini apa wandiudzawo mhepo iri mudzinza mangu yavari kuziva ndanda ukamana vanhu akana rudzi nawo eto wakati regai ndimbotanga ndavabatsira inini ndikuona kunge tinoona zveviolence kana mazona namamega mega nekuti maratidza kuti makazara zvino ndakanga ndakagumbuka ndakanzwisisa ndakasimuka ndikanopa sabhuku wangu mazwi iwayo sabhuku akanzwisira kuti mukaya kwandiri moita semamang'ara dzokerai kuna headmaster wakubatsirei panyaya yenyu ndakatora chairman wangu nekuti ndiri vice ndakatora chairman wangu SDC ndikamutsanangurira akati zvakanaka ndazvinzwa mushure maizvozvo takatora mazanda mairi mumwe mwana wangu kuma ECD nema ECD mairi ari panapa akanoti mungoro yakakumurwa iri pamba akanokwira mungoro yanga yakanoti masunflower ati bavhura bodi pange paruware akabva adonha nemusoro aibva anoroera nemusoro paruware achibva atonyarara zvakatora nguva yakareba kuti akwanise kuzoti amuka mwana iyeye ndakauya zvakare pano pachikoro ndikatsanangura chiitiko ichi asi ndakauya futi ndakazara hedhi wakanditi ndoda kwenyaya yedu kwezvairi ngatingodzika mai ngatingotera mai ndakanzwisa ndikabva moterama manhero acho ndakafonirwa neCID riya rachinja nyaya rakuti mwana anoti Chakumara unomuziva here ndakati hongu nomuziva zvikanzi ane nyaya yei ingade CID ndikati hana chandoziva zvikanzi wakambogara kuHarare here ndikati hongu waigara kupi ndikati ndakambogara kuEpworth ndakambogara kuMatagarika ndakambogara kuNational ndakambogara kuMatapi waita basa rei ndikati ndaita basa rekusvina mafuta kuputisa machanzi nekubika sipo wakapedzera kuya kuHarare rini ndikati ndakapedzera kuenda kuHarare muna November ndichibva kunhamuka atezvo rangu muzarabani zvikanzi tiri kumbira kuti usvike kuno ndikati handisi kukwanisa kuuya zvikanzi nekuda kwei ndakati handina mari zvikanzi ndokutsvagira mari kwira pay forward ndokupa mari yako ndakaramba futi ndakaya kuno kuchikoro ndikaudza SDC chairman ndikaudza headmaster ndikatsanangurira futi sabhuku wangu handa kuenda kusvika achinja futi nyaya akafona achiti ndirikudzokora futi kukubvunza kuti munhu anoti Chakumara nenyaya yei ndakamuti ini nyaya ndoziva Chakumara akabirwa mombe nekuti Chakumara oshuwa akanga ane mwedzi abva mubirwa mombe akati ndo nyaya ndiri kukudaidzira kuti tibatsirane chiuya tsvaga mari yekuuya ndokupa mari yako kwauri konda mari ndakamuti $7 kuenda kuHarare $7 kudzoka bva ati $15 vandati zvikanzoka yako ndokupa 20 US ndakarwadziwa moyo ndikati kana pakutora nyaya Chakumara munext door wangu kubirwa kwake mombe kana dzangu dzinobiwawo ndakarwisana nevabereki wangu kumba wachiti usaende ndikati ndiri kuenda madzimai angu akachema ndikati ndiri kuenda boi ndikaregedza kuenda ndatoo munyaya ndezvange ndichandoziva ndakatiza madzimai kumbawo ndikauya kuno kumashops ndichida kuenda kuHarare ndikateerwa nasekuru wangu ndikavarambira futi ndandizodzokera kumbawo kana chinofa sei ndinofa bhozi nyaya yakutorwa nezvavei ndopedza ndange ndichandoziva panyaya yekubeka mombe ambuya wangu ndakadzorwa kumba nematrix nemumwe mukwasha wangu ndakanosvika kumba ndichisvika pamba ambuya wangu panext neni wakati nhari musaende ndikati amai ndiri kuenda bhozi ndikaramba kuenda ndange ndichandoziva kanza mukwasha ndikuti usaendepo ndakaita nharo zveshuwa makananya makuseni ndakatsvaga mari yebhazi ndikakwira bhazi ndikaenda kuHarare ndakanofona ndasvika kuMbare kana ndasvika zvikanzi uya kuHarare Central ukasvika paHarare Central unoti uda kuenda kuhomicide woya murumu napa 27 ishuwa ndakaita sekudaro ndakamudza ndiri kufamba netsoka ndakafamba netsoka kubva kuMbare kuenda kuHarare Central ndanosvika ndakanobvunza zvekuita ndasvika pagedhi ndikaudzwa kuti ndinosvika ndikasvika murumu napa 27 ndakasvikogara ndikamisira meseji yekuti ndauya akandidzisira meseji yekuti kana une nzara yaudye yaukitchen handa kuendapo iye asvika iye akazosvika pakatanga ngopinda vanhu zvishoma nezvishoma uwandu hwandinokwanisa kuwerenga kana ndisiri kukanganisa waisvika ku15 vanhu vakapinda muofisi imomo iye akazopinda kwekupedzisira
angopinda akandibvunza mubvunzo wekuti ndiwe James Gwashi vandati hongu. Zvikanzi ndiwo ndatsike kuramba kudaidzwa. Iye andibvunza mubvunzo iwo akabva mumwe wacho angotangira pakuti ndidzo mbavha dzotinetsa idzi ndo mhori dzotinetsa idzi. Manje zvauri kuwanika pakafa munhu iwewe. Ndikati ina nobva ndauraya munhu bai. Akabva andinhonga pana ndakagara nerwoko achindibata akandibata mutsipa. Akabvunza iye. Pangondidhonzera mugurupu rewamwe. Waibva wandirowa. Ndakarowa zvekuti ndakasvika kunomba kuno ndikazobatsirwa nemadzimai nekutonatira nekutsawiwa. Luku Mutsipa akazoti kopedzera iyi nyaya iyi handimo mairi. Nyaya yangu yenda kudaidzira ndiye kuti une message yawakasenda. Munhu wakasendera message akabayiwa nebanga achibva afa. Ndikati akweta handina munhu wakasendera message yakadaro. Zvikanzi ne message yawakasenda musi wa 29 April. Wakasendera ani? Ndikati chokwadi ndakasendera munhu anoti Chakumara message ya 29 April ndiri panhamomba kwangu. Muningira wake arowa mukomana we kwa Jandare ndonga ruzhinji rwenyika runomiziwa. Akatyoka gumba saka asati anyatsosimba akauyawo panhamomba kwangu. Vakatanga kunetsana mukomana iye anonzi asakira untiza neanonzi Webi anonzi Patrick. Vari panhamba pe wakanetsana neanonzi Enoch Chakumara. Enoch Chakumara akazongonhonga huni yange iri mumoto ndobva anorova gumbo rekuchikoka raPatrick. Saka ndakasenda message sendera Chakumara nemukadzi wake kuti ndiri kukumbira kuti Enoch Chakumara ngauye atore munhu wake wakwadzamba pangu handidi zvekutaura. Saka message iyoyo yandakasendera mai Chakumara ndiyo yaidudza uko kuti ndakaisendera kumunhu akapondwa. Kusvika wafonera Chakumara, Chakumara akati laini ramutare nezvaro mudzimai wangu ane nguva asisina rakarasika. Kusvika wafonera Chakumara mukadzi waChakumara, kwati Chakumara akapupura kuti shuwa inini ndo laini randinaro asi handisisina. Kusvika ndafonera sabhuku wangu pakuti onzi ndaikanganwa zita remukomana iyoyo ndakazopiwa zita kuti Patrick rina sabhuku wangu. Kusvika panzi hatisi kuzvinzwisisa kuti iwewe uri kutudza kuti baba paine nhamo ichokwadi here. Ndikati ini kana mudauzi ndikupai manhamba ekufona. Ndakawapa nhamba dzasekuru wangu wani waiyoba munini wasekuru wakanga wafa. Wakawafonera wakawabvunza wakaudza zvishuwa kuti pakaitika noise zvishuwa mwana iye akafa. Luku Mutsipa uyo akazobudisa mari inosvika $20. Akati ini yangu nyaya ndakudaidzira yapera. Mukurohwa kwandakaitwa ndakazoti ndiri pakati pekurohwa mibvunzo ndaibvunzwa ndaigona kuipindura pene ndaibvunzwa vanhu vakawanda. Mubvunzo ndakazokwanisa kupindura ndewekuti ndakabvunzwa kunzi ko iwewe wakananga munhu uroi chirudzii sei wakariwana kupi simba rinanga munhu uroi. Ndakati handinobva ndananga munhu uroi bai. Zvikanzi pakachipinda mumwe akapinda akati iwewe mamuratidza vhidhiyo here uyu. Zvikanzi kwete. Zvikanditange mamuratidza vhidhiyo moti mozomubvunza. Pakaburitswa kavhidhiyo kakaburitswa ipapo kakatosiyana nevhidhiyo rakaburitswa yatakatora pamwana wangu. Kavhidhiyo kaiburitsa kapisi kadiki diki kemwana wangu akarara nesaidi. Ruzhinji rwanga ruripo ndinoziva rwozvaiona mari ranga akaita mwana. Pane panga akarara nesaidi nepanga akarara akatasa mudenga. Panga akarara nesaidi nepakaburitswa kapisi kadiki diki. Mazwa aichibuda ipapo aisaendera nezvakabuda nezvakanga zviri pavhidhiyo nekuti pavhidhiyo ratakatora mwana wangu akatsanangura maticha mairi chete. Asi muvhidhiyo rakanga wainaro makatsanangurwa maticha anosvika 4. Vanonzi Mai Marapira, vanonzi Chishambwa, vanonzi Chikuni, vanonzi Chingwena asi siri pano pachikoro. Asi vhidhiyo rangu rakataura vhidhiyo remwana wangu rakataura vanhu vairi. Saka ndakaramba ndikati ndiri kunyeba iyi. Ndopa ndakwanisa kusendera kuti mukana wekutaura kati ini vhidhiyo ramudibudisa ndiri kunyeba iyi. Uyo mwana ari kubuda mwana wangu zveshuwa. Ndakazobuditsa vhidhiyo chairo chairo ndaive naro nanhasi ndinaro. Ndichibva wabayirira kodi pafoni pangu wachibva waisa kulaptop kubva kwaburitswa vhidhiyo bva kuoneka nemunhu wese. Ndakasara ndiine maCID 3 pamwe wese wakazongobuda asi apeni yakanga yakundirwadza kurwa kwake wakandirwadza koze waita zvekunditsika. Ndakazara futi ndane vairi. Luku Mutsipa uya nemwe ainzi akati ndonzi Farai Murwira. Farai Murwira ndiye akazotanga kupopotera Luku Mutsipa. Luku Mutsipa musatsanganise nyaya mukauya muno. Nyaya wadaidzira munhu uyu nenyaya yabuda apa hazvisi kuenderana. Nini munhu yandichatomusiya ndakumubatsira. Ndakabuda naye imomo
ndakubuda uyandipa mari yangu akatanga kundiudza kuti shamari kune kunonzi kumutemo kwaunonopiwa kodzero dzako maererano nezvaitwa izvi. Akandiendesa paakandiendesa ndikanoudzwa ndikanzifonera kanzera wako wazviziva ndarigona kubatsira kana kanzera wako wasingazivi MP wako wasingaziva. Ndakafonera kanzera wangu wandiudza kuti enda kuna MP wakandiendesa kuna coordinator wavo ndakanditsanangura nyaya yangu sezvairi. Wakati chimira nekuti kwaane urongo hwekuti tazwa kuti mambo ari kuuya pachikoro tozotanga nyaya yako kana programu ramambo rapera nekuti hatigone kurwisana namambo. Mazuva ndikataura nezvavo akakura ndeyekuti mukati memwoyo wangu mune pain yakakura nekuti nyaya yemwana wangu yandishungurudza. Ndindine mwana akatyoka asi ndiri kushungurudzwa chokupedzisira. Nanhasi mwana wangu asati apora handisotokwanisa kumuunza pamba ndiri kufamba kwese ndiri kuziva kuti mwana akangudzoka pamba rutofa. Mushure mazvo ndakanoshamisika nekuti musi watati mambo muprofita auya pano. Mambo aunza muprofita atsanangura haana kunanga munhu uroiba akati ndanzwa mazita ari kungotaurwa panapa asina zvichinzi mai marapira. Mushure mazvo ndazonzwa kuchichema vanhu vachiramba kuchema ndiri kuti amai vakabata shaya simukai. Ndazoona kuna amai vari kunzi mai kazingizi simukai. Ndanzi hakusi kuda kwavo imhepo inoya zvakasiyana imhepo asi ndakuperera panapa mazuva mazhinji ndinonatsanangura maoko mamambo ndakudzosera nyaya yangu maoko mamambo. Mambo ndochakudzai condition yekuita kumberi. Ndakazoshamisika taenda kwamambo vanhu vaina kuwawana. Ndakashamisika ndakuudzwa kuti tamangarirwa kupolisi. Takaenda kupolisi masabhuku ose chairman weSDC neni vice. Takanosvika kupolisi takandosvika shuwa nyaya iriko vakamangara takashungurudzwa takanangwa uroyi asi muchiitiko ichi hapana pakanangwa munhu uroyi. Saka nyaya yakandishungurudza zvokupedzisira zvekuti ndiri imomo ndakambozaida kudaira pandisiri kubvunzwa apa ndaizongoperera pakuseka kusvika tanzi isusu tinoda nhamba dzemuprofiti kana rigona kupai nhamba dzemuprofiti isusu bozi muprofiti akampiwa namambo zvikanzi hatigona kutaura namambo mambo mukuru kwatiri saka hatigona kutaura nawo. Sabhuku wangu akatokupai nhamba dzavako zvikanzi ko upi wacho zvikanzi anonzi Tedious zvikanzi handitauri nako ndoda muprofiti. Sabhuku wangu akatora nhamba dzako akafona akatukumbira mutumbiri nhamba dzemuprofiti tikasiya nhamba dzemuprofiti kupolisi tikanzi kana paine patiri kukudai chakudaidzai toda muprofiti dauziva kuti ane matsamba here nekuti chiitiko chamakaita makapara mhosva maifanira kunge makatiudza isusu kuti tizivewo kuti nyaya iripo taifanira kunge toriko ikoko. Takabudamo tikayakumba kusvika patiri nhasi inini ndakazvimirira handiri kushungurudzika panyaya iyi kundikwanza kupedzisira nekuti mwana wangu akanga achifanira kunge aine chipo chakakura nekuti pano pachikoro akanga ari rana akanga ari muhombe aitozikamwa nechikoro chese kuti ndiye mwana anomhanya panosvika gumbo rake akatodzokera mashure enda kutambudzika zvekuti pamwe paenda kutoremerwa ndarosvika rapa kushaya mari yesauti yaikutengera mwana wangu sauti ndoda kukundira kushingirira mwana wangu apore muchidimbu ndo mazuva angu. Matesta ndiani? James Washure. Ndofunga nawo mainzwa hanzi wambodena mangwiro wotosimba wotogwinya apa paruradza kuti mubereki akukwira makata nekuti nhau dzake maonero atiri kuitawo isu nemanzwiro kana zvaari kutaura zvezvechokwadi aiwa zvaakupiringishwa kuti zviende mukunotadzira mutemo munhu asina kutadzira mutemo. Hatina zvakawanda zvekutaura chedu hubvunga chete ndofunga mazvinzwira endureshamba ndozita rangu ngasangalei mune zvimwe zvirongwa zvaticharamba tichikupai. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga,
Iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.